chapter 1. Mwari wagara pamusoro pemvura yakadzika. Kwanga kune rima rakanga rakazara nyika yose. Ndikutsvaga mashoko kuti tidzidze pamusoro pokuti gore idzwa. Right, kwanga kune rima rakanga rakapoteredza nyika yose. Jobho ari kudenga hanzi akaita zuva rokugoparadzanisa rima nechiedza. Right, akatumidza kwakanga kune zuva akati masikati. Right, akazotumidza kwakanga kune zuva kune mwedzi nenyeredzi akati usiku. Jesu pachake ari kuna Johani 11 namba yakaita 9 odudzira pamusoro pezvakanga zvataurwa naMwari zvatarwa. Unoti nguva pazuva hadzisi 12 here waibudza vadzidzi kureva kuti masikati 12 hours manheru 12 hours zvose dzobatanidzwa dzoita 24 hours. Amen. Right, akaita zuva rokutanga nezuva rechipiri retatu rechina rechitanhatu rechitanhatu. Right, robhozorora nezuva rechingani rechinomwe richinoreva kuti 7 days dzadini dzakwana. Ukabvunza kuti ipapo namahours mangani akanga ataurwa naJesu 168 hours dzakaitapo kureva pavhiki. Right, gore rokwana nemwedzi mingani 12. Nema hours mangani 8,784 hours. Datinoraramisa chifemesa naMwari. Deuteronomy 11:8 inoti Mwari anotitarira kana kuti nemhuka dzose dziri panyika. Unotitarira kubva pakutanga kwegore kusvika pakupera paro kuti tinenge tichichengetwa nani naMwari. Amen. 8:22 dzaGenesis BC Israel. Nguva yose yenyika kudzara nokucheka kutonhora nokudziya masikati nousiku zhezha nechando asingagumi. Zvova kuchitarirwa kuti tigovona mamiriro anenge aita nguva tigoti iku ndiko kupera kwegore. Imbondiverengerai ndiri kutora nguva yakati wandewo ndiverengerei. Leviticus 23 verse 2. Leviticus 23 verse 2. Ndine mashoko andinoda kudzidza ipapo. Handirevi kuti zvakazarwa yavhugwa yakaipa, asi mashoko akungodzidza kuti tava pane zvinhu zvitsva, kuva tapinda munyika itsva, kana kuti tapinda panzvimbo tsva, inofanira kuva nezvinhu zvitsva, zvekare zvodini zvopfuura. Yes. 23 verse 2. Ipapo pana mashoko kana wangoverenga verse 2 woenda paverse 23. Dai 22. Dai babaro nevava varipo vane bhuku rechirungu. Tine zvimwe zvatoda kudzidza ipapo asi hai hapana hapo. Ndiverengerei Leviticus 23 verse 2. Mashoko aMwari atakadzidziswa. Yes. Inoti kudi. Leviticus musoro mashoko noti 23 murayiro yemitambo kuti. Yes. Pane mitambo mikuru yakatarwa naMwari. Right. Uyu watinawo nhasi wakaitiwa mukuru here kana kuti mudoko? Kana kuti takangozvifungiravo pakurarama kweupenyu hwedu. Yes. Verse 2 inoti kudi. Verse 2 inoti. Taura navana vaIsraeri uti kwavari. Mitambo yakatarwa naJehovha. Yamunofanira kuparidzira muchiti. Tofanira kukuparidzirai tichiti. Ndidzo ungano tsvene. Right. Chiregai yenyu chidai ku 23. Pane mitambo mikuru mitatu yakatarwa naMwari. Ndambotaura ndichiuya zvishoma nezuva kuti Mwari wakaita mazuva. Mashoko anoti 104 verse 4 dzamapisa rema. Mwari wakatara mwedzi kuti tiratidze nguva ikozvo tava pazhezha, tava pachirimo, tava muchando. Wakanga achitarira kuti tizive. Yes. 90 verse 4 inoti makore ane zana akangopfuura nezuva razo, akangofanana nezuva razo kana rapfuura. Kureva kuti zuva rino radopfuura iri ratofanana namamwe makore akapfuura kare atisingazivi.
Ugangavenesi. Yeah. Ugangavenesi. Amen. Kuri wakati mugorera cyabao. Mune zimwe hama zakanga zirimo. Bamwe bakanga bakiti kine dandarei ryamvura. Asimo mabakadi bakasara. Bamwe bayo yeti masa biduwa papa. Imo mabakasara. Akuti kudafamo kuti bakasarire. Akuti bakango kwalise gwanenguva. Iwono boseteswa mumazuva iwawo nama-hours andareva uchiseseswa soma nesoma uchiraramiswa ndokubva toti wakararamiswa ndiani ukararamiswa nenyasha dzaMwari. Right, verenga 23 yoti ya noJehovha wataura naMozisi akati woti naMozisi ya ukabvira kusoma nene pavhesi 5 murayiro womutambo mukuru pakanyogwa kuti festive kana kuti pasika pakanyogwa Passover pamusoro pemavara atamudzwa kuti pane mitambo mukuru pakanyogwa Passover kureva pasika yatinoita iya. Wechipiri uri pa15 vhesi iroro Harvest Festival mutambo wokuri wokukohwa ukaramba uchidzira toenda pa23 goine vara nhasi ndakavenetu. Yes. Right, verenga 23 tiwe 23 yoti ya zvino Jehovha wataura naMozisi akati wotaura naMozisi wati taura navana vaIsraeri uti ingobwereketa navana vaIsraeri uti pamwedzi wechinomwe pamwedzi wechinomwe zuva rokutanga rumwedzi uwoyo wechinomwe rokuzorora kwazvo right rinoyevudzwa nokuridzwa kwehwamanda ya ive ungano tsvene. right, ndarasha vanhu regaiti tidzosane paNew Year Festival kana kuti goreidzwa. Ndarasha vanhu asi toda kudzosana paNew Year Festival kana kuti gorechi idzwa. Ranzi mwedzi wechingani Wechinomwe. regaiti dzokere sure bisi Israeli mashoko anoti pa14 namba yakaita 1 vaIsraeri vakabuda mukati menyika yeIjipita vakabuda pamwedzi upi waBhibhi kurevai aBhibhi dzinorevei right April titese toda kuti mugodzisisa kuti mwedzi wechinomwe wakawanikwa papi. Jehovha achitaura navana vaIsraeri vaireva mwedzi wechinomwe upi ukangareveretu. Yes. Right, vakabuda mumwedzi waBhibhi chite Exodus 19 namba yakaita 1 vakafamba April wawareva uyo na May ndobva vosvika pai pagomo reSinai muna Juni vakaita mwedzi mitatu miviri vari muzhira vakasvika nemwedzi wechitatu. Right, ndopa vakapiwe murayiro ine 10 ine maine. Right, vapiwa murayiro ine 10 vakazopiwa mutemo wemitambo mikuru yegore rimwe nerimwe mumwedzi waJuni. Alright, ngativerenga kwanzi toita mutambo nemwedzi wechinomwe nokuti havana kubuda nomwedzi waJanuary kunyika yeIjipita vakabuda muna aBhibhi kureva April May Juni vava pai pagomo reSinai vopiwe murayiro. Right, ndobva kwanzi verengai kubva pamwedzi womubata uyu muverenge mwedzi mingani minomwe uyaichiverenge chose. Right, vakati April May Juni vapiwa murayiro. July muverenge July August September October November December wechinomwe uchitanga zvaro kutanga rumwedzi uwoyo ndiani? Ukangavenesu. Yes. Ukangavenesu. Yes. Vakabudzwa kuti vasarashika nokuti vakaverenga mazuva mwedzi 12 vaizorashika voitangira mukatikati kubva pane kupai mutemo chiverengai mwedzi minomwe nezuva rokutanga romwedzi uwoyo wechinomwe moita ungano tsvene. Yes. Ndofunga ipapo padii pajeka. Right, iniye zvino ndina makore 44 okurarama. Ndakataimudza ma-hours dzangu andakararamiswa nokuda kwenyasha dzaMwari akandiitira 16,104 hours dzandakadini dzandakararama. Yes.
dziri nyasha dzani saka tinofana kuvonga gangarvenesu vaIsraeri vabudiswa mukati menyika yechipita paya vokonewa kuwa mukati mezigungwa rakanga riripo moti unonditora tsvimbo wotambanudza pamusoro pemvura mvura inoparadza vanopindana pakati vavapamiri ndiri kutaura kuvonga vavapamiri kureva kuti vayambutswa ukusure vaIjipita vachitevera vakasiromo right iva vavapamiri vakaimbe ziyo fight number ndi1 exodus 15 number ndi1 exodus vakaimba chi Miriam hasanjamo dzakatora makandira anorira pasi ndobhoridza achiridzira kuti takunja mukati megungwa saka mukati makungwa atakapinda amazuva 366 days takanga tine zvimwe zvaidafanira kutiuraya asi takawambuka ndozototi napo kana tamungana pezvinoi tobovonga Mwari. This Israel kuna Samaria yechipiri kana kuti reganitangire kune yekutanga 18 number yakaita 6 mashoko anoti pakudzoka dhabti pakudzoka kuuraya chi mufiristia wakanga achinzi Goriati right mamai akabuda achiimba nokutamba vaitambirei vakona kuparadzwa takunda nokuda kwaMwari. Yes. Gangavenesu Baraki na Dibora 4 number ndi1 voda kunobva nemurume wakukanani right wanga ana mambo wake wakanga achitungamirira hondo wakanga achinzi Sera iye Sera otatanidzwa nana Dibora right unomanyira pane imwe imba tende nobhosta ipapo ukagarevenesu right after ipapo nobhono honosikawanzi pindai muna mutende mugare nobva vogara imomo mukaza wajeri mukeni wakatora mbambo ndokurovera nesanju iye avata anyara ndokubvokire ipapo vana Dibora naBaraki vachisvikapo kuda kuti vakundiswa nokuda kwaMwari vanobva vongoti voimbe rwiyo. Gangarevenesu gangarevenesu 17 number 11 daruka mashoko anoti jesu achizvifambira patatu anobvosaka namapofu akanga navarume vakanga vane maperembudzi vakanga vari vane gumi right unoti avavona unoti zvakanaka indai munoziradza kuvaprista vanoti vachifamba shoma neshoma vachienda kuvaprista vanobva vopora haumwe woti haina hichaindi kuvaprista i zvotodzokera kundovonga kuna jesu unoenda kuna jesu woti she ndinokuvonga jesu unoti kova ndakaporesa vanganiko hamuzi gumi here kuva kuti vamwe varipi kurevei kureva kuti imwe maponesa nhasi maungana muchivonga kudii kuponeswa kwamaitwa vamwe havachavongi vongoti ndazvinungira mazuva. Yes. Imboti muna mabasa avapostora 3 number yakaita 1 right pakanga pane chirema chakanga chigara ndikutsvaga mashoko okuvongai panga pane chirema chakanga chigara pai panzira inonzi wakanaka pachaiti kana vanopfuura nokuva nenyasha vanope mari right Peter naJohani voinda nenguva yechipfumbamwe kunonyengetera vanomuwana agere iye unotarisa achifunga kuti wapiwe mari Jesu Peter unoti handina mari kana sirivha asi nezita raJesu sumuka ufambe wakanangetu achibva paakanga anzi asumuke wakananga kutemberi ukatarira pa8 number inoti wakaenda kutemberi akawanikwa worumbidze Mwari wanga achirumbidza kuti ndakundiswa nokuda kwaMwari. Yes. Yes. Tiri paNew Year Festival. Mutambo wakasanangurwa naMwari akati ndoda mitambo mitatu iyi kureva kuti kana ukavona rimwe gore ratinokona kuungana paNew Year zvokwadi nyangwe naMwari hatisi kuwisisana nei nokuti ni wakataura kuti ndo mitambo yake saka mashoko andoti ndichipedzisa nawo wondibatira pana Nehemiya 8 tovhurira ruganda vene hai varume iye zvino todii kuti tapinda tadii tapinda hai vaIsraeri vachibuda mukati menyika yechipita vaomuka pagungwa dzuku vakadaidzira tadii tapinda right
vaijipita vachitevera vakangodana vara rimwe tapinda havana kubudavo vakapinda nokupinda vakangosira pai takapinda pakrisimasi tikabva dzasapinda pagorezva tatitapinda tadii dzimwe hama dzedu dzakapinda hadzina kupinda nokudii nokupinda ngarovenesu tine dzimwe hama yezvi imwe hama yedu ivete kwokupedzisira kwokuti hakuchinazo kumwe kuvata kuchapfuura ikoko izvozvo zvinowanikwa tari pama-hours anga asara kuti munhu iye apinde panew year pasara ma-hours unobva herewe pasara mai iwo ma-hours andareva tatindaranasati iwo wasara kuti apinde panew year zvabva zvadii zvakunda nokuda kwenguva zvakaregwa nani namateso zvakangarweinesu nokuda kwei kwenguva right vaisraeri vasara najoshua pachake 3:1 hanzi vakanovachapa najorodhani vakamirira kudii right vanga vakamirira kuyambuka isi vachapano takamirira kudii kuyambusiwa naMwari right vanoti vachimuka munoona mashoko zvaanoita vava neareka yesungano yakanga yakabatwa navaprofita vanoti vachisvika panani pana jorodhani kuseni vachingosika mvura yemuna jorodhani nokuti yaiva nguva yezhezha yaifashukira jorodhani ichifashukira nokumativi kuri kuzara right vanoti vachisika tsoka dzavo pamvura mvura yobva yadii yoganuka imwe yakanga iri pai paadhama kwaikure kumusoro paguta riri kuri kuzare fati ndokwakavakanga vachidii pakasvike mvura ukuvo yakanga iri pai pagungwa romunyu yakamiswa ndobva kuitwa gap ndakuti vaisraeri vayambuswe ndotini 366 days vakachengetwa naMwari nokuti paiva norufu ndobvagwamiswa kuadhamu namatambudziko okukonesa kupinda mugorezva zvomiswa pagungwa romunyu munhu ndobva wapinda napakati chitasakosha kwazvo mvura yakanga yakaita serinotenga iri neimba ino yakaita murwi ukumurwi munhu achipinda napai napakati ndo zvatakaita isu pamazuva usi atakararama nama-hours atakararama pagore yeri rugarovenezikori chamani right takanga tiri pai pakati pezvakaoma vaisraeri vakadaidzira vavapamiri vakati tapinda asi havana kuzoti tapinda chikonzero pakanga panei pano rusvingo rwejeriko vaivapa kuti vasadii vasapinda nokupinda right Mwari woti zvakanaka ndavona kuti mune dambudziko rokuti hamungapindi nokupinda unobva wadini wotuma shoko torai nyanga dzamakondobwe nomwe mugoridza mazuva mangani 6 asi nezuva rechinomwe motenderera kangani kanomwe masingo nogodi okoromoka right mashoko anoti umwe nomumwe akapinda napaakadii paakanga akatarisana napo kureva kuti vakapinda nokupinda yes vakapinda nokudii tisapinda tadii hakusi kuchenjera kana kuti kunaka kwechiso kana mari atinokuya kwenyaka zani saka tapinda ugaringarenesu pita wasunga muchiongo 14 namba ikaita 5 kumusha wakanga achinyengeteregwa nekereke yose kuna Mwari ndobva mutumwa woenda mukati mechiongo imomo urorova pita parushaya pita unomuka sunga shangu dzako bhandi rako usunge zvakanaka right murindo wokutanga vanodarika woti tapinda right akavata murindi wechipiri unodarikwa iye woti tapinda paiva negedhe rakanga richiina madhare rokuti harizaruki rakazizarukira roga kati tapinda tadii ndikatitaure mashoko okuti haana kunanga kunga kwazo ukadzira neshoko rinoti
hana kunanga kuva kwacho kana kakuva pamai vadhwane vainzimaka panga pakavunga navamwe vachidii vachinyengetera ndopakanobongera kusindapinda ndapinda. Yes. Amen. Vatongi tor namba yakaita 4 inoti mwaona mashoko anoti vaEfuremu vakanga vachibva navaGireyadhi vavavinga panzvimbo yavo vaGireyadhi. vaGireyadhi vaichingamirwa naJafta. Unobva wati zvakanaka ndokubva wokumbire simba kuna Mwari. vaEfuremu ndokubva vokundwa. Vakundwa kwaiva namazambuko epaJorodhani aizikamwa kuti zambuko iri ndo rinoambuka navanhu. Ndokubvapo tobva mamonya vanonzi mutakura ng'ombe mbudzi hata vachipukuta ziya namachongwe. Kureva ng'ombe yakasengwa nembudzi ziyakarobuda unotora jongwe zeri namakeji achipukuta naro. Ndo vakanga vachiswa pamazambuko aJorodhani. Ndokubva voite plani isu tinogona kuti Shibhoreti asi vaEfuremu havagoni. Kana wasika pamuri akati ndoda kupinda ndiri muGireyadhini muti ichi Shibhoreti iye wati Shibhoreti nokusagona kudana vodini havo vouraya. Asi vaGireyadhi vaisikapo vongomiramira voti Shibhoreti voti tapinda tapinda. vaGireyadhi vakanga vachidaidzira tapinda tadii. Asi vaEfuremu vakanga vachigurwe musoro ipapo vachisara ipapo. Vachichigadzira goverenga mazeti wavo maviri ugugara Nehemiya 8 namba 10 ne12 dziri mbiri dzoga. Uchitarisisa ipapo vaIsraeri vachirwa navaFiristia sezinamba yakaita 2 dzaSamueri. Mashoko anoti vakatangira paMizipa pavakanga vakaungana. Asi Samueri asati ambotanga izvi wakakumbira mvura ndipewo mvura ndokuvope mvura yendobvoiyeresa ndobvoidira pamberi paJehovha. Jehovha ndobvopara nazo ndobvoti moto kunda. vaIsraeri vakabva paMizipa vachigwana navaFiristia vachikunda vachiparadza vachiuraya. Vakanga pakati peMizipa ukatarira mashoko ndozvaanotaura achiti pakati peMizipa neSeni vakanonga rime dombo rakanga rakareba ndobva vorimisa shongwe pakati peMizipa neSeni. Vakati kudini zigwe iroro vakaritumidza kuti Ebeni Ezeri. Bvunza rugwaro kuti zvinorevei the stone of help. Kana kaenda kuti Shona tabatsirwa naMwari kusika pano. Vavunganidza vana baba vachivunganidza vachitoda kumisa zibwe rinonzi Ebeni Ezeri rinoti tabatsirwa naJehovha kusika the stone of help. Kureva zuva ranhasi ndo zuva ratinorangarira naro kuti tabatsirwa naJehovha kusika pano. Rugare ngaruve ine chiverenga vhesi iyoyo 10 ne12 ugogara ako ndigogara. Zina Nehemiya tiri pa10 ipapo akati kwavari endai henyu mudye zvakakora nokunwa. Vamwe vanoburaya huku vamwe vanoburaya ng'ombe zinhasi manevano nokunwa ndai munodya zvakakora nezvakanaka izvi nokunwa zvinozipa imwai zvinozipa mugotumiravo migove kuna vasina. Vaya vamwe vana baba napingisa nababa Bhimu chivapavo chingwa chingwe vasina kugadzirirwa chinhu nokuti zuva iro idzvene kuna She wedu Jesu. Kuna She wedu Jesu. Ndenda musava neshungu nokuti mufaro waJehovha isimba renyu. Hanzi mufaro waJehovha isimba renyu.
ipapo panoda kunetsa. Kana mune simba munoita makore mangani akanga otarwa kuna mapisa nemabhuya 8 years kana kuti 70. Kana mune simba vaireva simba ro vairi right kureva kuteerera mutirairo kana kuti kuteeredzera kuteerera zvinorevei kutevedzera the words of command. Gara pasi munhu wogara kureva kana tine simba titeerera mutemo wamwari tondofara hedu asi tichawedzekwa mamwe mazuva nokuti tinodi tine simba kwete simba rokurwidza. Kana tatavhura madzimambo ekutanga 8 namba yakaita 2 inoti zuva ireri ratinaro romwedzi wechinomwe rino rokutanga kwomwedzi wechinomwe uno rinonzi entamini. Rukangareresu right tadzidza kuti new year tinoitamba nomwedzi wechinomwe. Vanhu vakarashika vakazivaira asi hai magutsikana kuti tinotamba nomwedzi wei wakarayirwa Mozisi naAroni naMwari mugomo reSinai. Chiverengai kubva pana Julai muchinda kusama mwedzi minomwe yokwana yoita gore idzwa. Amen.